Okay. Taurati. Pamusoro idari. Unonzani zita. Ndokuda kwashi chiwo. Okay. Pamusoro idari. Chief Chinamura. Ini neukoma kudhagirasi chiromo nanove chiromo takakwidza nyaya yedu kuuya kuno tizoedzaniswa mushure mekunge yambotongwa kwayamunyaweni yakatanga kutongwa kwadeleti wiri munyaweri ndobvapiwa judgment yekuti munda ndewedangeridi yemugano wemunda saka munda ndobwanzi dziwedu mushure mekunge sabhuku asina kunobvisa regis chimunga panzvimbo pakanga pataura munda anobviswa yakazotitore nguva yakatirevekuchana saka makazofamba mapepa ndobva yachinjiniwa direct edwin munyawiri wakabva washaika ndobva kwafamba mapepa wadobva wazorukira futi kwaedwin Edwin munyawiri zvakare saka nyaya iyi yakabva yazoita majudgment akatosiyana judgment yakapiwa nadirect wiri nejudgment yakapiwa nakarenti Edwin varipo zvakanosiyana asi nyaya iri imwe chete. Okay, saka dambudziko renyu nderechii? Mune dambudziko nemajudgment yakava mune dambudziko nenyaya yenzvimbo. Muri kuti kuti tine dambudziko nenyaya yenzvimbo. Muri kuti nzvimbo ndeyani? Tiri kuti nzvimbo ndeyedu. Okay. Takumbira akamangarirwa Regis Chimunga. Tipowo rudo rwako maererano nemhosva yakupomerwa. Pamusoro imapo wangu. Nzvimbo irikutaurwa. Nzvimbo yandakatorwa naAmbuya vangu inini 2004 vasati vashaika. Ndaroora ndakati Ambuya ndina nzvimbo yekuti akati kanzava musikuru pane nzvimbo yakuti nzvimbo yaamai vangu yatoda nokupa kusasu kuita gadheni rako zvechokwadi vakati ndakasunga ndakaenda naAmbuya vakati tema sango rese nzvimbo yekere yaamai vangu inini kuita gadheni rako 2004 ndofunga ndakatanga kutema nzvimbo iyoyo kuti ndirime ndaitema mbichana ndatema 2004 ndipo ndakawana mari ndichibva ndafenza ndichibva ndakagotomura matombo panzvimbo iyoyo senzvimbo yangu yandaenda kuvanhambuya vangu inini ndofunga Ambuya vangu vakazobva 2014 handina kana dambudziko randakasanganidza naro nevachipiwa mitambo 2024 unoyu ndopakwaya vachiti nzvimbo ndeyedu. Ko nzvimbo ndeyenyu maiwana kupi? Nzvimbo yandakawana Ambuya vangu zvikanzi nzvimbo ndeyedu isusu. Nzvimbo iyi takatonotongwa pamunyawiri ndakamaigona kutongwa nzvimbo inonzi sipose zikanzi aiwa takanobhadhara huku mwana wamunyawiri akabva ati handi ndinokupai nzvimbo ndeyenyu ndati aiwa kakomaiwa unotongwa inonzi sipose ndakafanira kutora inini tonotongwa tese but tasaoneka here nguva yako iyi handi pandikatema gadheni inini makanga muripo ndikatofenza muripo ndichitorima ndototora hama dzenyu mini dzaitondibatsira basa hapana kana hwana apa vachiti nzvimbo ndeyani ndeyangu zvine zvimaona kuti ndagadzira nzvimbo ndadyara michero yangu ndadyara zvinhu zvese mune mbeu dzangu nhasi makuya muchiti nzvimbo ndeyenyu kubva 2014 up to 2025 zvinezvi ndine 21 years ichirima nzvimbo iyi. Zvakanaka. Douglas kuda kwashi mataura kuti nyaya yakamupinda mudare raishe munyawiri tingaonawo judgment dzacho dzese dziri 2 uyezve iwe Regis kutaura kuti nyaya yakambotongwa kwaishe munyawiri but iwewe wanga usina kudaidzokudai zvakanaka tokumbira kuona majudgment acho. Ndanzwa muchiti pakaiswa judgment naishe wili munyawiri vakamupai mugano chakaita kuti musanogadzire mugano iwowo chii? ndatitaurei Douglas newe knowledge kuda kwacho ndanzwa muchiti makapiwa mugano naishe munyawiri sei pakatora nguva yakareba yekuti mazosvika 2024 uno
2025 uno mugano yose musina kuita kuti uge uripo nguva yakapuwa mutongo naishe Munyawi. Ini ndakatoenda pachiko kuchirobvisa wairi mumwoyo akatondibatira demo kuda kuindibvisa makore apa 2008. Okay, ndobva waita sei wabatwa demo sabu ndobva wauya nemachida avo ndikusiona nzvikuyi ndobva vauda kudhibheta mundani pakati dai muchida muda kuti pakati nepakati kuti aisisi kuita zviita chakuda kuita nekuenda kumberi ndobva vasabhuku vedu vamakurire vati inini ndichaenda nedarire kuti kwaedeni Munyawi vakatora mukuva vasina kuenda nedarire kwaedeni Munyawi ndobva tazoenda isu kwaedeni Munyawi ndokusvika ndokutoedeni kune nyaya here yakamboya kunoku nasabhuku makurire saka kune nyaya yakamboya kunoku yakadai munhu yakati kunedzana neyemunda saka vakati vachaya kunokupamutongo wapapo saka vanga vaita handizvo zvakakuvataura saka havatakuya kunoku saka ivi kuzomochiita chiita kuti tisamone sabhuku Munyawi sabhuku makurire vauye pano zvishuwa sabhuku makurire vakashedzwa vakauya vakasvika vakanzi otuzouya muzoyasondimouya naregisi. Alright, kuda kwacho 2008 makuda kuno executor judgment makuda unoita zvataurwa naishe Munyawi 2008 ndobva vakubatira demo ndobva atanga kupa gadzirisa panzvimbo apa handiti from 2008 handiti up to now pese apa hapana naaction yamakatora izvino zvipagadzirwa nanzwa kuti nzvimbo yanga iri gombo pavasingarimike ichokwadi kuti nzvimbo yanga isingarimike mukaregera munhu achitema nguva yese achigadzira gadheni yake kusvika 2024 kuisa muchero imakamira kuti muchero ibereke mwakuziva kuti nzvimbo ideko yakarimwa ichiwangu nzvimbo iyi nababa vangu vasati vafa vairi pakanzvimbo apa ine kuona nababa vangu varimo mudare munomu nevakoma vangu varimo mudare munomu. makore akarimwa nababa wako makore ako baba wako akashaya rini? Baba wangu akashaya rini? Ainzani? Chamunoro chiro. Chamunoro wachi? Chiro. Wakashaya rini? Wakashaya 1980. 1980? Saka kubva 1980 ima munozomushanda Munda tichingobva kuindependence hamuna kumboshanda Munda kusvika 2024 hamuna raitidare zvakanaka asi kubva 1980 pafa baba wenu ima hamuna kumbobvira maushanda Munda tikubvumirana takaushanda panaenda kusaini South Africa. Okay. Like vari mberi vanogona kupa umoko hamadzi vanoziva kuti pafa uyu 1980 Munda uyu akasara vachiushandisa ndiani iviwe kumuri zita ndiani nomen taura kuti uchipa vanhu okay. Munda uyu takatondorima mai vasivashaya. Mai vakashaya rini? Mai vakashaya 2004. 2004. Okay. Alright, washaya 2004. Mai vasati washaya makambourima handiti? Yes. After washaya makambourima from 2004 up to date. Ndo pakapinda apinda 2004 achirima. Patikaita nyaya yekuti tiende kumapepa tigarisane nemugano 2008. 2008 patikaenda kwawiri nyaya isina zogadziriswa chimunga tipakuwe ndaudzisa kuti chimunga nachirombo neukame saka minda yenyu patunzi mugano here udogadziswa kana kuti munda wese wakatorwa munda wese wakatorwa
Kuti pane pamuti mugano. Ya, pane pataiganana Paminda yacho. pane pataiganana nechikumusoro patonoti avachitangira vesitangira ini kuzasi kwachona kwakatokurimwa aregisi range rigatana ani munda wese wakadari rigatisi kozi rikudisi asi kumusoro kwegomo taiganana Minda yenyu iri kuansaiti here zvokuti tobvasa sichipinza. munda wedu kubva kuzasi Saka uyu akanobva muminda yavo achipinda achienda muminda yenyu. ndizvakaitika Ndizvo here. kuti akatopipiye pakatora kuzasungwa nekumugano kwavo zvakatosiyana kupapira munda kwemisiso pandambonzwa vachitaura kuti izvo vakaita kugobora imi kuti paakambenge pachirimwa navo saka yainogobora sei vanhu vakamborima pasina miti yekuti ingagobora chinoita ndekuti munda wakaita makore mairi mashanu usingarimwe unoita timiti tokuti munhu kwatotinoita se uye kune mabvutswa kuti padairimwa pairimwa Iwe Regis, makore ape wakatanga kugobora. Pamusoro yemango Zvisine kutenga miti yakakura. ini takatanga kugobora 2004. 2004 ndiani akashaya. Ndiani akashaya kwenyu amai. Pashaya amai kwenyu ndopatenga kugobora. Alright, taura tini. Ini ndaka munda wepasi zvese zvavari kutaura zvinodataura chokwadi ndakapuwa naambuya vangu nzvimbo yaambuya vedu isusu ndakatanga kutogobora nokutounganidza matombo nokutofenza 2004 ndo pandakawana mari yekutenga chifenzi pandafenza zvototi izvezvo kana kumba wachenda matombo ataiunganidza miti yaitangagobora zvangu yakata sei imwe ndaipisa ndichirima kusvika pandakasvika nanhasi vandafenza waya yangu danga ndiri nzvimbo yavo 2005 ino wandakafenza vaitadze kuti kufenza nzvimbo iri ndakadyara miti izvo makazara muchero ngatini mama tuchazotiko chachicheche vachikomo vachitaura vati ivo mai vavo vakashayika 2004 mai vavo vasati vashayika ndogadheni dzavairima ndizvo Regis obva gadheni rairima 2004 ndo gadheni riri kugoborwa naRegis 2004 mamwe statement maviri ari kurwisana kani apa ndiri kurimwa vanga richitoshanda gore rakare iroro robva ragoborwa futi handizivi ipapo kuti chokwadi ndechipa mastatement aya mamuone mega kuti anorwisana aiwa rege yavapindure mastatement maviri aya ari kurwisana 2004 gadheni raishanda richirimwa naamai vachiroma ndizvo vandozvataura vachibva vashayika 2004 then 2004 wakare gadheni iroro raakugoborwa naRegis aiwa ndipindurei ipapo kwekutanga ngatindidike akatema kumusoro-soro akune miti yanga iriko zasi pesoko amajevu ndingoenderawo mberi imimi 2004 mamuri kupi 2004 2005 2006 kusvika pari nhasi kutangira pa2004 mamuri kupi saka tadza kuripota kana zvanzi namambo makanga muri kupi pindurai zvabvunzwa namambo tanga tiripo zvedu muripo mumusha tiripo mumusha zvireva kuti uyu paakagogora maimuona haana kugogora isi takatozikosumanyekuchiwa korai ngashandisei izwi rekuti paakatanga kushandisa nzvimbo iyi maimuona here ine ndatuku awakuaaarati uino ndatinemupenyu saka takazoti munda kwekuyi kwakurima nemunhu katisii matiuyu mamunai kupindura saka amai pavakarwara saka tinchitawo kupindura tokwazobva kwaaraofira kupindura kwazvapfere wakwara saka pakamboti 2008 2004 year isati takupa hatira kuzokuparima nokuti amai vairwara ndogarakarwara naitoka vashaya wakashanya kuti manjima saka tikadzokera kupindura patozwa kuti murume wayo akuti akurima ngadei ndobva tikadzoka takuta kufambira nyaya
asi mimi shoko iri rekuti amai venyu vakarwara vakasvika 2004 pagota panzo uye ari kuti ndakatanga kugogora nekurima panapa 2004 shoko iro remi muri kuti kudii naro zvinhu izvi zvataurika igore rimwe chete ndoparwara mai venyu vachibva vashaika uye ndopaari kuti ndopaakatanga kugogora achibva atanga kurima zvikureva kuti tese tandiripoka handizvo mimi statement iyoyo munoti kudii nayo iyoyo statement iri kubva kwamuri dzabatana dziri paviri dzinotaura izvi rimwe chete gore rimwe chete asi tine maversions maviri akasiyana taurai pachiuiplay vakashaya 2004 vakashaya 2004 muna January but kurwara kwavo kwakatanga muna 2002 vakashaya 2004 kutanga pajanuary kusati kofutengwa so ndima izvo yakaita aile kuti kurwisi iwamutirevika segari ene chekumusoro kwachona kuku ifunga kandima kadiki kakainei okuti kwaikwasina kusoserwa kuti mombe serese kwakazotemwa nemurume akuenza ndaite akuenzerete asi ukuzasi kwesoko iri kwakusina kukwanga kacheka siyazivi ukwenyu akati nakuwa akakura sei nakuwa makati nakakura sei nokuti mazivi edu akakudokudhara vakuwa 15 by 15 kadiki kakati imamwe vanga vakapuwa kati nakakura sei vakakura sei paikwidza mutaura kuti vakakura zvakadii kapambeshaga kwabanira mukoma kuboronga kuti chemakuva chinakwabongwa akaibwa munda imwe munda ikambyani kuti garden igarden changa kwamunda musoro saka uyo akatora kumunda akasiya kugati akabatora plese garden munda ndinoda kubvunza kuti ndazwa pachiri pakabvitwa muchero michero iyi michero yakakura zvakadii isati yamberi iri makore mangamusera takatangwa kugara mubanana 2005 ibanana ndazogara nzima 2005 banana yayo yachachabereka kubereka yakatozaza kuva rwese pandasitanga kuchigara nzima ndachigara mumango ekutobereka izvi nempichisi nemizhanji zvirimwe izvezvi kuti zvavari kutaura dangati zvemakore api 2005 pandakafenza 2005 iyo ndo pakugara kwamai mimango ndaidza 2010 mibanana yangu ichigara 2005 yakatozaza gadheni rese vanogara kumushera vaitouya ndichitovatembera ndizimuriunzonzi asati yabereka inofanirwa intonevane zvinomuchero kazhinji inowanzombereka kana iri kumwe inongoita 3 years inenge intonevana avana chifamita vakati vaitopinda nemugadheni mamwe ichitovatembera madomasi mufundi ichitovapa madomasi achitotakura chisinda kwahana taurai baba makasimudzawo zita renyu ndiani Ndisimbise chirungu. endai mberi Ndongeni vana baba 1964 ndichitanga chisu Ndachirima Munda munoswirira zvokukurima 64 ndichitanga chisu ndobva wakatenga kura Munda. baba tisinzwisisa kuti muri kuti kudii mati 1964 mairima kunzvimbo iyi Ndakatorima nababa ivavo baba vapi vachitanga kurima minda. baba vapi vamairima navo Vakomana. vakomana vapi baba pano vese hapana munhukadzi Ndakuda kwasha. Ivo vachiri vanani mabanga achivana vaivo. ewa itatu ane romwe anichada kuti Right, zvakanaka. Takwashira Douglas Regis Chimuti. Nyaya tinoona kuti kuri pano but zviri kuratidza kuti kudara zvisingatonzwisisika kuti zvakatomira sei paground. Saka takumbirisa kuti tiwe paground kuti titaura nyaya dzenyu tiri paground. Handiti
tichitaura kuti apa ndokuona vabereki vedu tichisvika uyu chimhunga atitorera kubva apa kusvika tiri paground tichitaurirana hatitika tine dzimwe chembere dziri kumusha uku dzamasiya dzinogona kutipa nhoroondo yakakwana inogona kutibatsira kuti riche solution mukati menyaya nekuti ivhu inhaka handizve haisi kuti tingotaurirana muno muchitaura mafacts ane mafacts angona kutora nhaka yemumwe munhu isuda kuenda paground tononyatsoona kuti zvakamira sei handitika tozodzoka kuno taakuziva kuti paground pakamira sei saka iko zvinezvi mukana unoda kupa kuti muchasumudza dare roya pakati pesvondo apo handitika zuva ratichawirirana imimi mureko wachirombo touya kuground mese muri kuonewa munofungidzira kuti vanogona kutibatsira kuti titaurire zviri paground chaizvo chokwadi chezviripo